sio changa. Hii na wewe ndio kajana. Na na mseo. Yakakupinda mulungu last year. Mkazo wakashayika. Wachira mbogwano. Saka zvamakati avaite watu vakaita asi wadanzi wana hama dzemufi nanhasi dzoramba kugona hama dzemudzima wangu wakachanda hanzi dzoramba kugona but no makati waenda unotenga zvaidawa zvakuti mukudzigoi vatakuti munhu akatenga vachioramba uchigomiza Tawida na kama sipande zvaumutengwa tenda tinotenge zvinoda kutengwa toita sei toendesa zvinodi zvikuendeswa handina then zvaapo zvinhu vakazodi zobwera saka chiri kumisa chii what is the problem? Ini jadi muru wow, pamsi, jadi mai Saka ini ni aji suju wanda karongo mbuma unjua. Ini tikamisi hapa nyeuko. Sio simba ni nyeuko. Ini karepasa. Ndugu dawa ndugu kamsi. I want to know why chamisa chi bapana zvakagara pana patikawirana. Kumukatitenga zvakati zvikatengwa. Ndozoti chamisa chi kuti pashike zvisako. Ini chamisa chi yes, chachi tamdugo chiba. Ini Simon mzee wangu. Jini pakataurira naye ini takarora pamwe kumununo. Takarora pamwe pamara. Saka kucheka kwakaita mudzimai wemunono wangu.Enge nguva yenye COVID. Haina kumira zvakanaka. Nyangoti nhamo yawo ungoziva zvinoshata kunondoza. Izvo zvese takazvizwa tikatotengwa nechakati kuti unofunga last year vakataurirwa kunzi unofanira kuwa nepepara ndinofunga unaro pepara chakakakura dzembatya dzacho dzese ukangewa maramba watedzara inino ndiri kutarisira kuti zviito zvinofambawo zvakanaka vabatsirira ndikuti mapepera takawirirana where is the problem? Tine to kanja. Problem yakaita. Problem ya ndakasakara nayo. Baba makatitonga pana. Muchibva manditi. Ndo tsvake munhu yamai negumbezo. Break. Onyorerwa masaizi butsu koshtombe zvese ndozvauchakuwanisa. Saka inini pandakabva panapa ndakasvika kugara. Ndakazotumirwa listi. Yabva yasiyana nezvinhu zvatakatonga pana. Saka takadzora neyake. Mafuta kumbaka bomo. Ndakangotumirwa ipapa. Ndosaka ndakadzoka kuna ini mafuta kuna mamborora. Ndakaroora. Saka ini mafuta kumamba toka ini. Wanatezora zvinonana akamira sabendia. Saka muri chi? Kundomu. Saka mupanda
Unaona tezvara wakanyora pepa iri. Hapana kana wani wasi wakatumirwa. Uyu mwana uyotine mukadzi wacho regai nditaroya Listi ndakatumirwa pafoni. Tariro maramba. Akakutumira pafoni ndiye. Ndi uyaitaurisa Gloria. Mkadzi. Ndiyo akaronga na mai. Uya kuno sunga. Gloria. Akanyora listi ndiye. inini ndiri muroora wepamaramba ava ndiwo tete wane hanzvadzi yaitaura panana mukomana mukuru hanzvadzi yavo ekunda maramba ini ndiri muroora maramba watakauya navo vakanga vari vana sekuru vana bami vana sekuru uyu havana kuuya bando warizo vakapuwa masamanisi hanzvadzi yaani yatete ava ini ndiri mai maramba. Saka Gloria akatumira listi yake. Ava ndiwo tete wakuru wasaka. Andati Gloria ndiani? Ndisisine ava. Mukunda. Mukunda wani? Uya waitaura pale ndaibu matamba Gloria wamukunda kune ava. Ndiye akatumira listi. Uya akatumira Gloria. Ndipo yakapisa. Saka kana Gloria wacho listi hii kana wana baba wacho wazukuziya imusukuziya saka listi yake wana ku. Saka somboziwa kundakarohwa nemurume wangu ndochabisa Izwai wasamanisi ndakarohwa wandiri muzi. Izwai wakadzi ka musazvipe zvinyembe kana muchamuna nababa siyai wana baba waiti baba wavo kana wana tete muri kudiwa modaidzwa wana tete moita basa renyu rechii ukwana mukadzi anotumira listi iyi yezvinhu zvarongwa ndiwana baba kuti vangana baba wese wana mafoni kuzvamutaura iye ndiye akangwara siri because ka pane zvimwe zvinhu pachiwano munozwa tete zvisingaitiba munozwa hamubhadharisi munhu mafukidza atumbuka iriba munhu kana akaroora wakaroora anditi but ndimi makumuti dzokubhadhara kuti makufukidza dumbu kechituko makambozvionepi because kana munhu auya maumupanisa nekuti wauiri guys no ngatisadaro imi pamwe endai mubhadhare list yatakawirana muno mundu yamubhadhara endai mubhadhare izvozvo kana waramba izvozvo muchitaurire then isusu tokutaura ndandimufundira kuti wasaramba wari undishungurudza wabai ndakarohwa iye ungoziva kuna vana sekuru ava waitaurirana navo aiwa but musazvikuzva iwe maramba uri maramba here ndiri maramba inini yacho handizivi ndatoitaitawo yekutopirwa unzi izvozviizwa uchaiziva chienda unana baba woti ndubva kudare ndoda kuzivawo nenyaya yakamira sei kubva wakasira nyaya tine zvinhu zvatakawirana munomu kuti murume abhadhara kuti mashadzite sei because vanhu chinonetsa vanoziva ndezvi vanhu vari very sick pepa va very sick pamwe apa ishu iripoka haisi ishu yekuti hembe asidogwewa hembe nyaya ida kuti munhu akafa necovid munguva yecovid saka hembe dzacho dzine covid ndopiwa hari munodzipisa ndokune nyaya yekwese ugwambuladza iye kuti tikaungana dzikapiwa unopiwa tiani ndokune nyaya yekwese these are all dyslexics endai mambopoite zvotataura mugare pasi muite decision kana musiri kudzida ndimunoziva zvekutaura zvamataura imudzidzi yeindiri faiva uyu murume muretinchi murume abude munyaya mudzara taureti ini ndandatouya nendichana yekuti kana
wachitambira wari panapo pana mama pamwe zviri nyore nokuti vanhu vacho pakubuda panzaaona challenge iri kweri pamwe in as much as tichizvida kuti zviite asi popapo makadaizvo munopari asi uyo ndicho mungano asi nenyaya yekuti manje haasati atomboziva kuti nyaya yachakamira sei tiita kumuremedza pamusoro yechangamiri ndimbotaura hangu musi wenyaya musi wekutanga ndakanga ndiri pano vana baba munini wanini namurume wangu wanga wari pano hanzvadzi dzani dzateta shuwa nyaya yakataurwa sematauriro nekuti atikabvumirana saka isusu takatoshama kuona samanisira akuuya tikati mukwasha kanjanda wakazikana hembe dziri harare dzitakunza uku kana dziri kuodaidza wana tezvara wobvisa izvi neizvi zvishomawo kuti muparadzenyi zviro handiti wozopedzisako saka ndo patatu kutoshama kuti watidaidzirei saka zvamuri kutaura ngezveshuwa vana baba munini awa hanzvadzi dzaana tete wari bocha isusu tiri kunyakatsaka saka mwana uyu haatozvizivi vana tete ndo vanotitupawo masoko saka haana chaanogona kudzokesa haatowaziva saka ava ndo vachadzokesa soko kuni kuvana uyu hanzvadzi yavo kuti waunotodini ndimupacha zvatakabvumirana musi wacho ndakanditoriwo pano zvatotishamiswawo kuti paane pepa itsva ndimai maramba asi ava ndivo vanogona kutodzokesa soko kune vana vehanzvadzi dzavo kuti zvazi zvakati uye hazvikoni pamusoro pechangameti ndinoitwa dzirutwe pepa iro ishuwa rakauya ndakatenda twice panapa problem yaita kuti uyu asvike kuno hakuna kuwiranwa bakuru kuitika pakati pakanjanda navana maramba patakabva mudare munomu tiri panze apa takagara almost 1 hour wachikanda mashoko kuti iwewe mukwambo wakunavedza kuti fikisa here takasvika tokubhadhara $100 for transport because you should apologize asi pawakanga waenda vari 2 wakatothreatenwa kumba kwawana maramba kwacho kuti itai zvatiri kuda tiri panapa or else zvamuri kutaura hatiitiba saka ava kuuya kutopotera changawakuda chii chawakuda I don't know kuti vari kudei asi chokwadi ndechekuti vari kuthreatena this guy saka ava kupotera kuno kaimamubatsira because this happened 2021 it's okay hamene kuti munobatsira sei saka anga atibheta kutotambidzana kuno right it's okay isusu zvatuita hamene kuti mungabatsira no it's okay ipamwa kana vasiri kuuya wakasevwa here wakasevwa saka vana kuya chivafonerai futi mwasevwa page 2 so that Saturday they come if they don't come here then contact of court then takuita zvakavaa saka handi